aiwa nhasi tiri kuno kuGlenview area 8 handiti kwatiri kuti timboonawo kuti midziyo yakamira sei, kumbonaisanaisawo mudzimba handiti mukuru makasimba here. Inofara baba makadii. Tiri nani? Aiwa tiri nani. Riri sei basi? Mabasa edu achiri nani. Handiti? Yes. Ichi chinombonzi chiko ichi? Iyi inonzi kist baba. Inonzi kist. Yes. Alright. Yes. Chekurongedza mablanketi nezvimwe zvinhu zviripo mumba kuti musangore makati bvubvu. Makangoti bvubvu. Yes. Alright. Headboard inonzi stand alone. Yes. Asiyana nekudhara vamwe vanodawo maheadboard ekudhara anozadza mumba yese inenge room yese but izvi zviri portable. Yes. Izvi zviri portable ende zvingoro izvi zvinonakisa mumba futi zvakadaro. Alright. So ma-stand alone enyu anotangirawo pamari? Anosiyana maprices zvichienderana nemasize futi. Okay. Right. Ne anotangira pama$100. Koita mamwe anoita zvechokwadi baba. $100 unotogadzirisa mumba ukatoita headboard yako yakanaka chaizvo. Saka imi muri kundodza kuti mudzimba dzedu muri kutadza kungoita headboard, tiri kurara pamasnuka. Tinorara pamasnuka nenyaya zvachipa zvakachipa vanhu. Chinobva chaita mari. Ichi chakadai so chinenge chiita 110. Zvinongosiyana mbichana chete kuti at least chiri chepa double bed here kana kuti chepa queen size kana kuti chepa king size. Alright, so kupa material yenyu ndikuona sezvakasiyana material. Material inosiyana baba zvinoenderana nekuti tine mamwe anonzi maleatherette, koita marexin, koita mavelvet machira. So zvinenge zvichienderana necolour inoda munhu nezviri mumba make nematerial ikudawo customer yedu futi. Alright, ndikuona ukona uko kune zvimwe. Handiti? Ndikuona zvimwe zviri ukona uko. Regai timboona. Alright. Yes, madesign anosiyana baba zvichienderana nekuti zvakaita sei. Ichi ndechimwewo. Ichi ndechimwe chinenge chioneka chiri pablack leatherette. Madesigns acho anosiyana ese kuti aisiwa. Right, ndikamwe kekuisawo kuzasi kwemubhedha futi chango chirungu. But chirungore chirungu but zvinoenderana nekuti munhu anenge achida kuitawo semba make kuti mubudewo zvinhu zvakanaka kudaro. So truti hapana reason yekuti urare mumba mausingafarire kana varipo vanoita nezvefurniture vazoisei kuti phone number dzenyu vanokubatai sei? Right, kana mida kuti bata iso motibata pa 0719 517 524. Dzokorodzai 0719 517 524. Saka usati wauya kuno kuGlenview chingwabata panhamba idzodzo neidzo dzataisa pascreen ndo imwe chete, WhatsApp number nemacalls wataura nawo. Aiwa, handei timbonoona zvimwe zvavainazvo zvakare tichiona kuti mune masofa enyu akanaka. Yes, masofa aripo baba akanaka mhando dzakasiyana. Handiti? Yes. Iro riri panapa rinenge richinzwo chii, rinonzi chiri? Iyi type yemasofa yakadai so rinonzi U-shape. U-shape? Yes, rinonga riri pa 4 piece. Yes. Ndoka U-shape kacho kanobuda kakadai so. Alright. Which is different nemamwe anonzi ma-L-shape. Rakatosiyana neiro ripamusoro. Yes, ripamusoro rinonzi L-shape. So ma-U-shape enyu anotangira pamari? Ma-U-shape edu anotangira pa 280 zvichienda kumberi zvichienda nekuti type ipi yemasofa. Kune rimwe kuti U-shape rakadai so iri rinoda 320. Anosiyana nematerial yatete takashandisa ipapo kana kuti nedesign yacho kuti akakurawo sei, zvinoenderana kuti akakura sei, zvinoenda nedining yenyu yamunochidawo kuti yakadi. Kuroti komabachela handiti? Yes. Mabachelawo vanodawo zvakanaka. Tinawo mamwe futi yemabachela futi. Alright. Inenge ndizo 2 piece. Tinotora this 2 seater neslipper inenge ingone slipper yakadai so. Inotoita bachela futi yakadai so. Inopinda pabachela set. Inotokwana pabachela set. Yes. So tiri kuti vazukuru hapana chinokukonesa kuti unge uri une masofa mumba mako chiwabata panhamba dziri pascreen, wakabata panhamba dziri pascreen iwo zvako zvotoita masofa otouya. So vazivisei pane vamwe vari kunze kwenyika vanoti aiwa isusuwo nesuwo tinoda kuti tinge tiine masofa awo. Munayo plan here yekuti vanobhadhara imi modelive zvisingarwadzi? Yes, tinawo saipapa tine vamwe vatikatombotengesa vatone nhamba dzakati right. Pane vanga vari kuBotswana vaitoti vanoda masofa iyayo, nemumwe anga ari kuSouth Africa. Pane one yet to come here takamutengesera. Koita mumwe akatipa mari through mukuru. Then we deliver masofa kumba kwaida kuti tinoisira amai vake kumba ikoko. Then he was happy kuti akatoita masales nezvinhu zvaakatoona through Saint TV. Saint TV. Yes. Ayo, saka ndoda kuti ndikuziviseika musatya avazukuru vangu handiti musatya kutumirana navo mari. Chaunongoita chete kana wavabata wavatumira mari une kakutya kauinako iweoka tibate paSaint TV
wobva watiratidza proof yekuti watumira mari. Usati watombopedza zvese izvozvo vanenge vatodeliver handiti aiwa tichikutendai nekuti munoramba muchisapota basa riri panapa. Kambani yenyu inonzi chii? Vagara vaziva. Wajambwa Furnitures. Wajambwa Furnitures. Aiwa hapana chinoramba muno Glenview area 8. Namba ndo dziri pascreen. Vabate pa furniture yese yaungada yaunenge wafunga. From Uncle Saint na Wajambwa tichiti chi? Much love.